kuna mata bute bute ndio sungano arume bute sungano bute sungano wana baba bute sungano ndio sungano kuna mata bute ndio sungano wana baba bute sungano Hallelujah. Vakanaka Jesu anoita minana nezviratidzo. Makanaka Jesu munoshamisa. Munoita minana nezviratidzo. Nokutenda Jesu vakaita nyasha. Vakaita minana nezviratidzo. Munoita uchiita nezviratidzo.
Dinopinane pandinoda, dichibudane pandinoda, dirimwana wemepo, dinopinane pandinoda, dichibudane pandinoda, mea. Dino baba ondo na ye mwari ndo shetu karishingo abuna chobo chingani kurira nekutindiri mweya mwari baba wangu mweya neni mwana ndiri mweya dinopinda nepandi noda dichibuda nepandi noda mweya mweya Chibuda,
Hallelujah. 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 Isikepatino batirana hapa hymn number 9. Hallelujah. Dinosha miswa kwazo aiwa na mababa sama kuru iwo akai chiwalewi ona ose anorubita ona ukuru Yesu mangwanano. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Avedi mangananiano Yesu. Rumbiza mwari mangananiano. Rumbiza Jehova. Tendera mwea wako rumbize mwari mangananiano. Tendera mwea wako mangananiano kuna Jehova. Baba vedu mangananiano tinokutendai. Tinorumbiza zita renyu nokuti rakafanira kurumbidzwa. Mangananiano Jesu, mangananiano mutsvene. Mazita Jesu, mazita changamire. Mambo Jesu, gavarombedzwe. Mambo Jesu.
akatifira. Haleluya. Kawarumbitse, kawarumbitse wo. Kawarumbitse, kawarumbitse wo. Kawarumbitse, haleluya. Baba bakatifira. Haleluya. Atisema kugula Yesu nachubombera Jehova mumikumbere. Zulairo kamujijikwa Baba bakatifira. Haleluya. Kawarumbitse, kawarumbitse wo. Kawarumbitse, kawarumbitse wo. Kawarumbitse, haleluya. Baba bakatifira. Haleluya. Manganiano Jesu Zitarenyu ngari ngari rumbitswe manganiano Zitarenyu ngari ngari namatwe muswene Zitarenyu ngari ngari fuamiri manganiano Tenzi chaungana ngari pamberi penyu Tenzi chaungana kuimba yenyu manganiano Zozai ngari na mwamuchono bila pakati penu Mwedu no kurumbizai manganiano no kuchimakachendeka Manganiano Jesu manganiano muchinda urugare Manganiano Zoova manganiano mutswene Tauya mwari pamberi penyu Jesu Tauya mwari tauya changamire Tisozei mwari
tizotei mangwanani ano vanorwara ngaaporeswe vanochema ngaanyarazwe mangwanani ano kubudikidza neshoko renyu kubudikidza nokuimbirwa mangwanani ano baba vedu mangwanani ano Jehovha taramba kudzoka takadaro tauya tiine moyo inoda tauya tiine moyo inoda kugamuchira mangwanani ano Mwari mangwanani ano Jehovha mangwanani ano mutsvene tigamuchidze izvo zvamakatigadzirira zuva ranhasi Jehovha tauya Mwari mwemutsvene shumirai baba shumirai regai kudzoka makadaro tisateine mwemutsvene tizodzei mangwanani ano zita renyu ngarisimudzirwe zita renyu ripuwe mbiri muzita raJesu. We worship you. We worship you, Jesus. Hallelujah. Tiri mumweya iwoyo tinangokumira praise team ingoti shaurira mastanza mairi chete pahime yekuti changamire muponisa mumwedzi watiri kupemberera kuroverwa kwemwanakomana kunova kwakaita kuti iwe neni tive pano tichigona kurumbidza. Saka tinangoti tiimbire tungowana mashoko mairi matatu ekutenda rudo rwakaratidzwa pamuchinjikwa, rudo rwakaita kuti iwe neni nhasi timire pano tiine mazita nezita nemuropa ramambo Jesu. Ngatibatirane pahymn 24. Changamire mupone amenishe wakambosvitwa amenine nezvirwadzo zvakote kakwaniswa kupona kwakwaniswa kupona changamire changamire mamote
ngarikudzwe. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kare pane pataimboti mweya wangu bvuma bvuma, tendera mweya wako kubvuma kuti uri museason yekuti God can do something to you irregardless of your situation. Let angels visit you. Timboti mweya wangu bvuma kuna She. Mwana
Muzita ra Jesu. Hallelujah. Pamwe pacho hangangokosha ungoti my soul say yes. The table is prepared. The altar is prepared. The declarations exist. His willingness is there. He went on the cross. Our hearts, our minds must be just ready to say yes to his promises, to his blessings, to his presence, to just say yes unto him. Regai tiomberere praise team chikara pasi. Tiverengerwe kubva kuna John chapter number 14 verse 26 na Acts chapter number 1 verse 1 and 8. Pavari kutsvaga regai ndigamuchire baba namai Masuka senior Mwari vatiitira zvakanaka all the way from Polokwane. They are in our midst. Regai tivafarire ingoti maoko mudenga yakayaka. One thing chandakaona panzvimbo ino ndechekuti tinoshumira as families. Manivi senior, Manivi junior, baba namai Masuka, they are related. They are siblings. Baba namai Masuka senior, they are also now here. Isusuo kwa mfundisi kwakawanda. Baba namai Masache, our own trade anoridza up. Baba namai Jiriji Junior, Tinashe, Evans, Teresa, takawanda tikato edana ipapo tunotoita cell group. Zhingodaro, the Nyamungas. It's a lot of families that are in here and connected. Kukauya munhu wani pane tsika yekungonodaidzana tichiwanda zvichitiitira zvakadini zvakanaka. Ukatarisa kuti it's more of a family church. We have families that are connected and linked munomu. Unotoona kuti hakuna ari ega, mumwe akangouya anonotorawo mumwe, and it's conditions to connect. Saka mukatarisa munomu, there is a lot of friends, relatives connected. Saka dzidzai kusatsika vamwe. Ukatsika wani unenge watsika clan yese. Muri kunzwa zvandinoita. Tongo owners as well. We have Tongo owner junior. They went and invited the Tongo owner senior. So there is a lot of relationship, of blood relations that kawandisa muchechi munomu. Amen and amen. Takawanda munomu. Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai vanoverenga vativerengere. Mwari verugare vachikudzwa. Tichaverenga kuna John chapter 14 verse 26. Asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu. Iye achakudzidzisai zvose nekukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Verse 26. But the Consoler, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and will remind you of all that I said to you. Toverenga kuna Acts chapter 1 verse 8. Asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema nepaJudhea rose nepaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Verse 8. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you. You will be witnesses to me in Jerusalem
in all Judea and Samaria, and to the utmost parts of the earth. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi vayo. Ndiisirewo pascreen Luke 4 verse 18. Our theme scripture. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor, and he has sent me to heal the broken-hearted, preach deliverance to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. Underline poor and underline broken-hearted if the Bible is yours. Captives, blind and bruised. Dzokera kuna Acts 1:8. But you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you. You shall receive power. Can I win a physical Bible? Umake panoti power. Ndanga ndichitarisa word rinoti power. Ndobva ndariti vis-a-vis poor. Hakuna munhu ane power ari poor. Though they rhyme the same. Poor power, poor power, poor power. Proverbs ozonyora achiti zano remurombo kunyangwe rikanaka sei hakuna unoriteerera. Why? Kana muine wisdom sei muine nzara. Jesu vachiuya panyika, the first thing that he had to address was poverty. What? The works of the Holy Spirit. What does the Holy Spirit do? Why do we want the Holy Spirit? Why did Jesus saw it fit to leave the Holy Spirit when he was departing? When Jesus came on earth, he had the power of creation and repairing creation to its original state. When Jesus came on earth, he came with repairing power. Kuti zvanga zvisina kukwana, zvairaramwa panyika, zvikwane. Unonzwa kuti he has anointed me. Pakuenda manje kuna X, taakureva recording ye farewell. In Luke 4:18, it's introduction. Acts 1:8, it's farewell. Achibva panyika, ari kuti you shall receive power. Kureva kuti ari kuti pane imwe verse anoti abide in Jerusalem. Do not leave Jerusalem until you are clothed with the power. What does the Holy Spirit do? What are the works of the Holy Spirit? One of the things that the Holy Spirit does mumunu, kumupa chinhu chinonzi power. Munhu akapfekwa nemweya mutsvene anowana simba riri physical, owana simba riri spiritual. Kureva kuti kana ndaane mweya mutsvene ndine simba rekurwa nezvinhu zvisingaonekwi nemeso, nekuti iye haazi munhu anobatika. He is spiritual. When the Holy Spirit comes, rine simba recreation.
The word that was spoken, when we in the beginning there was the word was with God, and the word was God. Ndo simba riri kutaurwa kunzi kana mazopfekwa nesimba mugobuda muJerusarema. Vakatitangira kuiparidzai, vana Peter pavakapfekwa nesimba vaigona kuripeya masituations anga asina kumira zvakanaka. Ndosaka vana Peter vaizofambira vakafa vachivaporesa. Why? Vakanga vapfekwa nesimba. Kune vanopfekwa nesimba vachipfekerwa nyika, asi vazhinji tinofanira kupfekwa nesimba, kwete renyika yose, simba rakaringana iwe nevana vako. It's not everyone anopfekwa nesimba yelevo ya Peter kana yelevo ya John, but iwewe simba rauri kuda rinongoringana iwe nemhuri yako. Mumunobva timufundisi ramuri kuparidza imimi rekuti Mwari vatiropafadze tiri panyika rinoenderana papi nesimba riri kunzi you shall be my witnesses. You know, when you become a witness and a testimony of the Father, you must have similarities of the Father. Kureva kuti Jesu pavakanga vaine simba panyika, he did not lack on earth. Unotonzwa achiti endai munobata mbongoro yakasungirirwa pamuti, kana mouya nayo muti Ishe unoida. Kureva kuti simba ranga rakapfeka Jesu rakapfekawo newe. Kana paine chakakufanira chisipo pauri, waane simba rekunochikomanda kwachiri ikoko kuti chiuye kwauri. Jesus anotoudza Peter akati tiri kuda kubhadhara tax yenyika ino asi mari hatina. Nekuti akanga aine simba maari, anotendai kuriva uko munovedza hove, kana mauya nayo ine ndarama mukati, ine mari mukati, tibhadhare tax zvaCaesar kuna Caesar. Kureva kuti kune vamwe vanhu vari kugara mudispensation yekuti simba riri kutaurwa apa vanofunga kuti rinofanira kugumira muspiritual. Kana rakupfeka, Bible roti kana ndawana Mwari ndakwana nezvinhu zvese. Kureva kuti kufrandi yemamhepo ndinokunda, kufrandi iri physical ndinokunda. So one of the Holy Spirit's power, iye kana akwenda pamwe pacho zonzi I will give you a helper. But averengetsa kuna John zonzi kana Mweya Mutsvene achakurangaridzai zvese zvandakakudzidzisai. Chimwe chakadzidziswa vana Peter nana Paul kutogara vaine mari, nekuti pakati pavo vaitova nemunhu anobata mari. Uchakurangaridza iwe. Bainonzi Judas aitogara aine mari achifamba naJesu. Kureva kuti maneeds ari physical aJesu nevavaifamba nawo anga ari attended to. Maneeds ari spiritual evake nevaifamba nawo akanga ari attended to. Nekuti hakuna akavaroya pakufamba kwavo kwese, hakuna akarwara pakati pavo. Unotonzwa Jesu achiti pakufamba kwake kwese navo vadzidzi apana akanzi akasara kumba akarara aine flu. So when the Holy Spirit comes, it's not the spirit that we use to speak in tongues. It's the spirit that must stay in us and help us to do things. It gives you discernment, the understanding of events, the understanding of times, the understanding of what to do and when to do it. When mweya washeka na wakupfeka, unounza chinhu chinonzi wisdom, spirit of understanding. And that spirit of understanding and wisdom, that is the same spirit that we use to gather wealth, that we use to train our children, that we use to raise our children, that we use to manage our marriages, that we use to manage resources. Kana mweya washe wasvika pamusoro pako, hauna imwe area yaunorega kuaddress. Works of the Holy Spirit, healing, deliverance, and poverty. You see, the problem here, takataka kunamata. Takaudzwa kuti zvenyama hazvina basa. But kune munhu wanoda kuti muservice ino umboita kuti Mwari, I am broken within me. I am not myself. Restore me. Give me. Chimwe chinhu chandakaona chinobatsira Mweya Mutsvene ukauya pamusoro pako unokudzorera confidence.
unokubatsira kujamba mamwe masituations ekuti nyika ikakuona so inoti anodarika here zvazvadai, anosimuka here zvazvadai, achaita pull through here. When mweya washe kana wasvika unorerutsa zvakaoma zvaita sekuti hazvitangiki, zvaita sekuti hazvigoneki. Mweya washe une tsika yekuparerutsa kuti papfurikike. Unozoti pane pamwe pakuti you have peace in you. Nyika ichifunga kuti you have been destroyed, you have been devastated, you are out and done. Ipapo ndopo unotanga kuexcela. Nyika yobvunza kuti chii chiri kuitika. Po anoti achienda rwendo rwake, paanosvika pachitsuva chePatimosi, nyoka inomuruma. Yamuruma. Vanhu vaitarisira kuti atsvage medication. But nekuti mweya washe wakanga uri maari, anoitora uirasa uko. It's a miracle, he did not get sick. Kune vanhu vari muno, Bhaibheri robva rati muchatsika pamusoro pezvinyavada, mugodya zvinouraya mukasafa. Kana vapfekwa namweya mutsvene, hakasika chirwere kese kanofanira kungokunamira, hakasika problem kese kanofanira kukuitisa BP, hakasika challenge kese kanofanira kukutenderedza. Mweya mutsvene ane tsika yekuti kana akupfeka, rimwe rebasa rake kukusimudza pasingasimudziki. That's how the Holy Spirit works. Unotaura kuti munhu ukapfekwa nemweya mutsvene, pane zvimwe zvinhu zvekuti nyika inofunga kuti hazvidarikiki kana kuti hazvigoneki. Pandainyengetera when COVID started, I took a notebook. I said, God, you said zvirwere zvichauya asi hatifi. I hesitated twice, 2 Sundays dzakatanga. Ndaitya kudaidzira papulpit kuti pachechi pano hakuna unofanira kuzvi. Ndaiti ndikada kuzvitaura ndobva ndati ipapo ndanga ndanzwa kuchechi kune vamwe vafundisi vandinoremekedza vaviri vachita kuti kwafa 3, kwafa 4. Sunday makuseni mweya mutsvene uchindiudza kuti go and declare, uri kunonoka, but mimwe mind yaiti ko vakazofa. It was something scary. If I make this declaration and it does not come to pass, what will people say about me? Because vanhu ava vari kutozviona zvichiitika. Then when I was in the service, ndakatadza kuparidza, ndikatanga kutaura izvozvo before ndaparidza. Ndakatoitisa iri prayer kuti hakuna mata panapo. Kuti ndideclare semunhu ndaitya, but ndakati regai tinamate takawanda. Vakomana nevasikana ngatinamate, pachechi pano hakuna unofanira. Pamwe pacho unozoti kana mweya mutsvene akupa simba, unogona kutya zvakakutenderedza, unogona kukontrolwa nemaziso evanhu kuti zvinoitika here. But simba ramweya mutsvene riri real, kana rakupfeka zvisingagoneki zvinotanga kuva possible. Pandakaideclare so, chinyatsoona kuti mwedzi wekutanga wapera, wodzokera kuRufendeo, pane chidombo chandinofarira so, ndochibata ipapo ndoti Mwari maitai. Wechipiri, first wave that tiese tiripo. Second wave, third wave ndo yakanga iri serious, yakabva yanosvika pandiri manje. Yachisiya kumwe kwese. Ngatichidhila nemunhu. Pane munhu wandoda kutaurira mangwanani ano kuti basa ramweya mutsvene kukudaritsa. You know, when ndaachita unoza Bhaibheri unonzwa chinzi pane akasvika akati kuna Samsoni, vakamusunga so, vakati Samsoni vaFiristia vauya. Havana kumuudza kuti Samsoni vaFiristia vari kuuya, vakatanga vamusunga netambo dzaisunga vanhu vemazuva iwayo. Kwakugutsikana kuti masungiro atamuita haana kwaanoenda. Bhaibheri rinoti dzakaita kunge wax. Unoziva kuti pakurarama kwatinoita, sei Mwari vakaona kuti hazvigoni kuti Jesu vauye panyika vagoenda vagosiya munhu asina rimwe simba, nekuti vakatozviona kuti munhu ari ega nekusikwa kwaakaita akashaya rimwe simba rinouya pamusoro pake anoparara. Holy Spirit was there and was operating before Jesus came. But yaive neoperation yakasiyana nemaoperatero yayaiita muNew Testament. Ku-Old Testament yaipfeka ma-individuals for specific tasks. MuNew Testament iri kupfeka munhu wese.
pakaitwa tone the temple cloth yakanzi anointing yavhurirwa munhu wese, kureva kuti hatizi tese tichapfekwa nesimba rekuti unosvika pane chirema kuti simuka ufambe, tosvika pane ari kurwara toti be healed, tosvika pane akaremerwa toti ngazvidai, but umwe neumwe anopiwa grace dzakaenzana neupenyu hwake. Mwari vanokupa mweya mutsvene nesimba rinoenderana nemhuri yako, rinoenderana nechikafu chaunodya, rinoenderana nepaunorara, maringe nekutenda kwako. It's not everyone. Mweya mutsvene pavaishandana naPeter, vana Peter vanga vakazodzerwa kubatsira vazhinji, but vaipfeka ma-individuals. Ukataridza yaIsaac paanopfekwa nenyasha dzekudyara dzakanga dzisinei nevakamutenderedza, dzaiva nechekuita naIsaac ari ega, dzaive nyasha dzake nevaranda vake, kuti vamwe vese vaine nzara iye nemhuri yake vanenge vakaguta. Nyasha dzakazodza Samson dzakanga dzisinei nevazhinji, dzaingozodza Samson maringe nehondo dzaakatarisana nadzo, nehondo yaari kuda kurwa. Kureva kuti pandiri kutaura newe mangwanani ano ndichiti the works of the Holy Spirit. Don't admire to see pastor doing miracles. Don't look forward to see pastor healing people. Have the power that is sufficient enough for you and your family. Kuti panouya madzikirira arege kupinda mumba menyu, mweya mutsvene ari mamuri ngaarambidze madzikirira, ngaarambidze zvivanda, ngaarambidze vana misikanzwa, ngaarambidze pfuma kuparara, nekuti simba radururwa panyama yose. Ukaenda paJerusarema vese vachipfekwa nesimba, vakazoenda vakanoita mabasa makuru kuvanhu vashoma shoma. Even the 12 disciples, kune vamwe vatinongozonzwa rekodhi yekufa tisina patakanzwa kuti vakaporesa ani kana kuti vakataura nani, vakangopfekwa nesimba raienderana navo, rakanga risinei nevakavatenderedza. Simba rekuporesa nekudzinga mamhepo rinopfeka vafundisi. Simba ramweya mutsvene rinopfeka iwewe, rinofanira kushanda kumba kwako kuita make sure kuti mapiwa simba reprovision, hamucharoyeke, you hear where I'm coming to say, where I'm kuti the Holy Spirit vazhinji vari kurasika pairi vachitarisira kuti ngaiite mabasa makuru kuchechi, so that munhu anotouya kuchechi achitarisira mufundisi kuita zvinhu zvinoita kuti vati yes, kuchechi there is power, but kumba kwenyu chichaitika. Works of the Holy Spirit. Iye anobva ati ndinoenda nemi kwese kwamunoenda, kureva kuti kana ndapfekwa namweya mutsvene handisisina level of exposure. Wherever I am protected because he is with me. Kune munhu andiri kutaura naye mangwanani ano anga aine perception yekufunga kuti mweya mutsvene. Do you know kuti ukapfekwa nemweya mutsvene basa rako, pfuma yako, mhuri yako, zvese zvinokondorwa. Kureva kuti munhu ari ega ari so much limited. Mweya mutsvene unokupa simba ravagara usina naturally. Ene mweya mutsvene pamwe pacho unoresponda maringe nedambudziko rawinaro. To what extent are you troubled? What level of grace you want, and match that. Ndataura nomwe munhu akati mufundisi kuri kuritrenjwa vanhu. Ndikati thank you. Waita hako zvikanzi kubasa kwangu mufundisi kuri kuritrenjwa vanhu. Zvanzi maZimbabweans ese nemaMozambican ngavatange. Ndikati vati vanorecruita vanoritrenja rini? Ndikanzi vati April ndiye mwedzi wekupedzisira. Ndikati mazuva ano tiri kutaura nyaya yamweya mutsvene, murevereri vevanhu. Bhaibheri rinoti murevereri kwatiri, ngaanokureverera kubasa, because simba ramweya mutsvene ukariona kuchechi rikasanowanikwa kubasa kunotsvagwa mari kuti muri irarame, then mweya iwoyo hauna basa, because kuno kuchechi tinogara 3 hours, 12 dzikakwana waakutoda tea, wauda kutobuda muno wawinana 9. Saka ukashanda 3 hours pama-hours mangani esvondo, mweya iwoyo unogona kunge usiku kubatsira. Ndikati mweya murevereri achakureverera. Ndakazonzwa baba vavo vakundisira message zvikanzi kubasa vandidaidza. Ndikati vanga vachiti chii? Zvikanzi mukuru wepo ati ndiri kuremerwa kukudzinga. Can I transfer you unomanager rimwe branch? Nekuti chibhodhi chatakanyora apo
kuti maforeigners tamanikidzwa kukudzingai, achigoni kuti iwe usare. Ukaenda mwedzi 1 wozodzoka havadi vaenda. Kuona kuti mweya mutsvene uya watiri kunamatira waenda ukanokureverera iwe udi usipo, pari kudhiskaswa zita rako risipo, ndo mweya paanokwanisa kukureverera, nekuti akagara muchechi haachatigoni kutibatsira. Ndosaka akanzi mweya ari omnipresent, anoenda nemi kwese kwamunoenda kunokureverera. Tine vana vari kusunday school, tine vana mateenagers vasati vakuziva zvese zvakanaka nezvakaipa. Ndo panoshanda mweya mutsvene kunokuchengetera mwana, kukurevererera pamwana wako, kukurwira ari kuchikoro pari kuda kuitwa bullying, panosangana mabhuli ngavashayiwe basa nemwana wako. Mweya mutsvene ndo basa rake, kwatisingaoni nekwatisingagoni iye anonotireverera. Vanhu vazhinji pavanoti the works of the Holy Spirit vari kutarisira pateti chiti out. This is a moment inoitwa 20 minutes 30 minutes, but you need the Holy Spirit at home. Wakarara pari kuda unoitika accident, iwe nzvengeswa roti iyoyo, iwe bviswa ikoko, akutungamirire kukubvisa panjodzi. Ndo basa ramweya mutsvene. Amen and amen. Bhaibheri unozonzwa richitaura richiti vatumwa waMwari vairwira vatsvene. Muri kunzwa zvinoita? Ukatarisa Balaki naBhalaki vachiita madhiri avo, vakunotuka vaIsraeri. Ari munzira, dhongi rakaona mutumwa, muridzi wedhongi akasaona mutumwa, akatanga kurova dhongi kusvika dhongi ramutsikirira gumbo pamadziro. Mwari kwakuona kuti munhu wandiri kushanda naye haarizene kudarika dhongi. Kwakutendera dhongi kumubvunza kuti ndakanga ndiri muranda wako uchinditasva, handina kumbokukanganisira, uri kundiroverei? Shasha haina kurohwa nehana, yakaramba ichirova, iro dhongi richitaura. Bhaibheri rinoti a donkey spoke, richimubvunza kuti uri kundiroverei, ari munzira yekunotuka vakazodzwa. Ndiri kuti chi, vaIsraeri havasi kuziva kuti kune ari kuda kuvatuka, asi mweya washe unochengeta nekurwira vatsvene vaenda kunorambidza chituko. Ndo paanozodzokera kuna mutuma akati tine vadhiri iwe neni Balamu naBhalaki, asi rudzi ruri kubvoko harutukiki. Unoziva kuti kana wana mweya mutsvene so hatirambidzi vanhu kugadzira uroyi, hatirambidzi vanhu kutaura zvakaipa pamusoro pedu, asi zvese zvavanoronga kana zvaakuuya kwatiri, mweya mutsvene une tsika yekuzvibvisa simba. Takagara kudai so, vanhu vazhinji vanofunga kuti the Spirit of the Lord, the works of the Holy Spirit, ukaitarisa unotonzwa chitaura Bible, the word of God says, I've given you power. Kureva kuti munhu ana mweya mutsvene ane simba rainaro, but weakness yatinayo inyaya yekuti we are scared to make declarations. We are scared to make words. Because the word is munhu wese, an evil person and a righteous person mese mune power to create using words. Vese vamunoti varoi vaya, mishonga yaya, it's only evidence of things that they are decreeing. They are declaring in the spirit, but what works is their words. Kutora jiraka woisa chaunoisamo wosunga wakanyarara hapana chinoshanda. Unotofanira kutaura kuti iwe Jennifer mwana wanhingi nanhingi takusungirira apa, kureva kuti they are creating using what? Words. And this word is working with an evil spirit. Kureva kuti munhuwo akapfekwa nesimba ramweya mutsvene ane simba rekuita. That's why muchiona kuti ndinogara ndichiudza vanhu kuti pano pachechi ndakakutichai kune vanga varipo, ndikati when wicked people speak a word in your life, their word must meet your word. Iwe inge uine izwi ravakataura pamusoro pako riri kuti ivo pavari kutaura ravo poita mazwi maviri ari kurovana, ravareva iwe nerarehwa nevakaipa.
tochizonocheka manje kuti source yakasapota izwi iri ine simba kudarika imwe ndeipi. That's why muchiona pamwe pacho ndichikuudzai kuti who is your pastor. Because munhu akuturika ruoko ane declaration yaita asi haasi kurambidza vakaipa kuita madeclaration avo, but tiri kuti word against word, altar against altar. Ngapachiwanikwa altar ine simba. Uyu murume anonzi Elijah akatitangira zvakanaka. Iye anga akapfekwa nemweya waMwari, akazara nemweya waMwari, akati kuvanhu, imimi ngatigadzirei altar, imi moisa yenyu, ini ndoisa yangu, imi motaura, ini ndotaura, kuti Mwari anenge apindurwa nemoto tizive kuti ndiye ane simba. Iyozvi ndichitaura kudai so, kana mweya washe ukaza kuchengetedzai, April unoyu vane vachipira, August vane vachita nyaya dzavo. Pane day randainamatira mumwe mwanasikana muofisi mangu kumusoro, ndichimuturika ruoko, paari paitaura izwi rinoti mumba mavo vese havaroorwi. Wochitarisa musikana wacho kunaka kwaakaita nemhepo iri kuti chi haaroorwi. Vandamubvunza ndikati sei muchiti haaroorwi, zvikanzi mai vake ushu nambuya vake vaitidadira, saka tinoda kuti vaone kuti vana vavo vanodzungaira. Ndikati pamaitaura izvi, ndichibvunza dhimoniso kuti pamaitaura izvi maizvitaurira kupi, zvikanzi takatozvitaurira kumba kwavo, takavakumbira kuti tivatsvairire mba. Padaipinda mabhedroom mevana vachitaura mwana wake haroorwi, mwana wake haroorwi. Vamwe vanhu vamunofunga kuti mavapa pekurara. Havaridzirai vanhu mubhedroom mevana, muise mashiti manyowani, imi muri kuti vakarara. Ivo vari kuti chimwana chidiki chingarare pamubhedha vakadai hachiroorwi. Nganga vasunga zvozvo. Ndikati saka zvavamanifesta zvikanzi Jiriji watanga. Tokuziva Jiriji. Unondiziva. Iye andionererwa ndosaka auya kuno kuvamwe vese takatovasunga havatomboendi kuchechi. Kureva kuti mweya uya muri kuona kuti how spirits operate. Yabva yaenda nditi, yobva yano-operata stage 1 yakusunga, stage 2 yokontrora kwaunoswera. Kureva kuti kana iwe uine mweya waMwari uri kushanda pamusoro pako, unokontrora even kupi kwaunoswera, kwaunofarira kuenda, kune chekuita nemweya wakakupfeka, nyaya dzaunofarira kunzwa. Ndakamunamatira, ndiri kuexpecta kuti aroorwe gore rino. Kune vanhu vakawanda vanopinda mudeliverance neni munonzwa mamhepo achiti abati rakatinetsa musuya mai makasuka makarinzwa ritaura ranzi anoonererwa kucheche, anobvisa mari. Hanzi plus tiri kumurambidza manheru kuti kana akunamata arege kunamata achiti Mwari waJiriji, ngaangoti Mwari. Haritodi zita. Ndo pamwe paya pandinokudzidzisai ndoti kana makunamata usiri sure nelifestyle yako, shandisa zita remunhu waunotenda. That's why muchiona kuti vaIsraeri vainamata vachiti Mwari wemadzibaba vedu, Mwari waJakobho, Abrahamu naIsaac. Vaive neassurance kuti Isaac aiva naMwari, vaive neassurance kuti Abrahamu aiva naMwari, vaive neassurance kuti Jakobho akataura naMwari. Saka pamwe pacho vanhu vanotenderwa kuenda kuchechi. Mononamata nemunhu asiri connected kuti mamhepo ako itei part, because your source of power is not known everywhere. Can I tell you this? Every pastor is registered in the spiritual world. If he is not registered there, it's a problem. Every nganga itori registered in the spiritual world yekumamhepo ikoko. Unonzwa mamhepo achitaura maive mupataitaro hanzi dzibhutsa dzipisitsi idzi handibatidzi idzi dzinopisai, kureva kuti kuspiritual world tatakamira so tiri 5 so nzai dzibhutsa dzipisitsi mira ndidzibatebate
dhimoni rine richiti kwariri connected ka rinosenza kuti apa hapana apa zvakafanana naelectrician akangotora tusimbi twake tuviri so akakonekta so unotoona achitaura kuti apa hapana magetsi apa live wakomana voltage yakakwira kureva kuti Holy Spirit when it operates on you it does not only get limited to you muarea yaunogara nemunzvimbo dzemweya vari connected vanozivikanwa nevasiri connected vanozivikanwa. So the work of the Holy Spirit sometimes is to get before you and make way for you before you are there. Nekuti mweya uri mauri unofamba newe unoenda newe kwese kwaunoenda ende chinhu hwani chaunongoinacho you have power. Munhu wese ane mweya mutsvene ane simba. That power you have. Ende ukataritsa mamhepo zvaanoita zviri simbo mese makaungana kudai so unoziva kuti anonyatsoziva kuti uyo haasi munhu waMwari uyo munhu waMwari uyo munhu anoziva even ane mweya mutsvene anozikanwa. Ndaitaurira vari kuda kuenda kuBible College ndikati are you sure kuti pane pamambotaurirana naMwari because unayo here evidence inobatika kuti iwe naMwari mambotaurirana kuti endai munoparidza. Bible rinozonzwa richitaura richiti chiki Paul we know, Jesus we know, but iwewe ndiwe ani? Kureva kuti munzvimbo dzemamhepo vana Mwari vakarejeswa vasina havadi avana unotonzwa mamhepo achitotaura kuti iwe Jesus and this one vanga vapfekwa nesimba manje vana Paul mweya mutsvene anga atodzika panyika mavana vaSkeva vachidaidzira muzita raJesu zvikanzi aiwa kamukoma chimbomirai titaure yamuri kutaura kuti Jesu amuri kudaidzira uyu isu tomuziva naPaul tinomuziva but iwewe who are you? That's how the Holy Spirit works. Inonokuregister kana wa mweya mutsvene apinda mauri you go and get registered in the spiritual world. That's how it works. Kureva kuti nevanokuroya vane vachiziva kuti tiri kuenda kumunhu ari registered kana kuti tiri kuenda kuenda registered person. Ene munhu asiri registered kana tadzoka kuma registered board even ukava ina architect usiri registered neboard you cannot sign anything. Pane mamwe mapepa unofanira kuzoenda nawo kune vakarejeswa kuti vanokusainira iwe ndiwo waita basa but runyoro rwako harusi registered. Even vanoita zveaccounts kune vanhu vanonzi vanosaina ende vazhinji vacho havaitika mapepa acho munovaitira mozovapa vongotarisa maraini matatu asi iye ndiye registered. So how the Holy Spirit works, it registers you. Once you have received power you get registered in the territories of the Spirit. And haugari usina kurejeswa kana usina kurejeswa uku kune simba rinogamuchirwa kune kumwe kusaidi kwaunorejeswa. Ndinogara nchiudza vabereki kuti ukabereka vana vako 5 kana kuti 10 anotungamira pavana vese ivavo ndiye anoda Mwari kwete Mwari chete anoda Mwari the right place paanowanikwa pacho. Even umwe akava very intelligent ari misplaced anonokuvadzirwa the registration yaari kwaanonomishirwa ikoko. Kureva kuti the spiritual world iri so dominant kudarika the physical world. Pane Sunday iya yatainamata handizivi kuti vanga varipo mumairiwe yendaiti mweya mutsvene haana kutaura nini zvandanga ndichida tikangozogumira sevhisi patakaigumira mandiri ndanyatsoona kuti rufu rwauya panapa pane vanhu 2 or 3 vaifanira kubaya vaifanira kufa. Ina handifariri kuviga vanhu kune vanoshanda neni kana kuti vashanda neni kwemakore you know kuti we hardly put a coffin here. One thing that I've asked the Lord is I don't want to be a burial specialist. Munhu wese anouya kunoku under my covering I pray hard, I request from the Lord each and every day svika 70 ndinofarira kumira pachitunha chandinoti arwa kurwa kwakanaka achengeta kutenda
vazukuru nevana unganai apa. You see, that day I was very disturbed because I had to bury 2 or 3 in a week. I went home, I could not eat. I went home, I could not sleep. Until mweyamutsvene azondiudza kuti tarivhesi. Ndopa ndakatanga kufara. But service yakapera ndiri disappointed kuti Mwari pane chandatadza here, pane chachinja here. Sei zviri kudai. Hatirambi kuti vanhu vanofa, but mweyamutsvene anofanira kutirwira. Bhaibheri rinoti makuva emadzibaba edu, hariti makuva evana. Pamwe pacho you see kuti when we pray, the anointing inokuprotecta, pamwe pacho inokubvisa paunofanira kubva. When the Spirit of the Lord is there for you, it even protects the number of days that you live on earth. That is the power of the Holy Spirit to make sure that you live long. But in Dagaonoti Patinoti, the works of the Holy Spirit, many people look, when people jump with demons, when people jump with this, you know what? The Holy Spirit has power to broke. You know, as we live our life, unozwa Jeremiah, Elijah achinamata achiti ndini ndega ndasara panyika, vana Bhaari vada kundiuraya. He was broken hearted. Ndipo unozwa Mwari vakauya kwaari vakamuti 450 knees have not bowed arm to bow. Kureva kuti Elijah hausiwe wega, nekuti because ipapo akakumbira kuenda akati take me, ndopa anozonzi go and anoint Hazael. Go and anoint Elisha in your state. Akaanointa vanhu vatatu, Jehu, Hazael, and Hazael. Jehu, Hazael, and Elisha in his state. Bible notaura richiti Elisha was older than Elijah, but Elijah asked to go. Spirit, the Holy Spirit. Pamwe pacho vanhu vanofunga kuti unozwa the Holy Spirit works also what we call discernment spirit. Munhu anofunga aina mweya mutsvene akasiyana nemunhu anofunga asina mweya mutsvene. Kureva kuti one of the works of the Holy Spirit is to control your mindset. The Holy Spirit tells you what is sin and what is not sin. The Holy Spirit tells you what is right and not what is not right. The Holy Spirit also forgives you. Because Bible hakuna asingatadzi. Paunotadza paipai kuti ukwanise kuwana inonzi continuity spirit, you need continuity ability, you need the Holy Spirit. It goes, you feel grieved, you feel pain, you feel you have betrayed yourself, you feel you have made a mistake. The Holy Spirit comes in now and heal your heart. That's when it comes to the broken-hearted. It comes and heal your heart. Otherwise, vanhu vazhinji taikomita suicide. Because you make a mistake, you feel, can I face the world? Can I continue? Can I do this? But when you are in that state, the Holy Spirit comes and heals your heart and gives you the spirit to continue. Amen and amen. Then, ndichinopedzisa pane randoda kutaura nezvaro. The Spirit, Holy Spirit inokupa chinhu chinonzi breakthrough ability. I will explain a bit on this, then I'll end there today. Holy Spirit gives you chinhu chinonzi breakthrough ability. Breakthrough ability comes in several ways. One, it can come as a quickening spirit. Pacho pausingakwanisi kupfuura iwewe, inokupa simba really extraordinary to do things that you don't normally do when you are not closed. Kureva kuti muupenyu hwemunhu pane mamwe masituations aunofila kuti I cannot do it. Inokupa chinhu chinonzi quickening spirit, zvokuti iwewe wega ukazvitarisa kuti apa ndakapadarika sei, where did I get this power? Unoona kuti apa kana wakamboona kuti uri pane imwe nzvimbo so unoita zvivindi so just courage iri extraordinary, wongotanga kutaura zvinhu zvausingasitauri mazuva ese, mweya washe unenge wapa basi. Iwe ukatozobvunzwa kuti ko izvi wakazvitaura sei, wakazviwana sei? It's Holy Spirit. Holy Spirit also gives you breakthrough ability by choosing words. Inotarisa munhu wauri kutaura naye nezvaari kuda kunzwa, yobva yakupa mazwi anoenderana nezviri kudiwa nemunhu uyu kuti nyaya dzako dziite. So the Holy Spirit also gives you breakthrough by selecting the words that you need to speak in that particular time.
inoshanda even pamamarriages. Ukatarisa vakomana, it's not scriptural, it's not good, but they do it. Anenge vana vasikana vake 3 kana 4. But pamune muchitaura paya, muchita ma-conversation, anonyatsoona kuti uyu munhu anotaura zvakanaka. Kureva kuti ari kunzi anotaura zvakanaka, apiwa the art of speech namweya mutsvene kuti ataure zvakadini zvakanaka. Kureva kuti pamwe pacho even Bible rovha rataura kuti paunoenda pamberi pemadzimambo, paunoenda pamberi pevakuru, paunoenda mumaoffices, mweya mutsvene kana achida kuti uite breakthrough, anokupa mazwi anoenderana nepfungwa dzemunhu wauinaye. Even kumainterviews, mweya mutsvene kana akukuitisa breakthrough, munopinda muinterview muri 10, mese muine degree reaccounting, but pamunonoratidza chiso chenyu, kune chinoenda chakazarurwa namweya mutsvene, chichipenya, chichiattracta vanhu varimo, wozonzwa vese vachiti uyu, pamwe pasina chaataura. Iyo ndakambokupai testimony rimwe gore, taenda kuPolokwane nomwe mudhara wandoshanda naye ikoko. Pakapinda vanhu vanga vakapfeka vakadi pakauya mumwe muchinda ainwa mukanwa zvazviri serious, ndovana vambokudza nyaya. Aita akataura so waitongo chabata munhu kudai achinwa mukanwa zviri serious. Akabvunzwa akangoti inini hangu I need 2 weeks ndichimanager site yenyu. Mozondiudza kuti munondidaireka kuti hamundidi, asi mari yandinoda i45,000 mondipa iyoyo. Vamwe vese vaiuya vachitaura, umwe akauya aine masters yecivil engineering vachipresenta, vamwe vachitiratidza madiagram vachidi. Ndakazongobvunza ndikati Bulawiri, muri kuda upi apa? Zvikanzi uyo muchinda uyu unongozomutengera toothbrush, but take that one. Ndakazomubvunza muZimbabweni iyeye ndikati iwe chii chiri kuitika? Zvikanzi mukoma mudzimai wangu ane nhumbu uye ndine chimwe chimwana. Ndandichitori pa 3 days absolute paya ndakatsanya. Unoziva kuti ukatsanya ukasapfapfaidza mukanwa unoziva zvamunoita. Unoziva kuti ndo anonzi ma-breakthrough ability anounzwa namweya mutsvene kuti paunozvipresenta pamberi pevanhu, iye anokuita kuti ufanire. And hachisi chiso chete, even bepa rako chairo, paunosvitsa muofisi unosiya bepa rako kudai, vanhu pavanoribata vanoita interest naro kudarika mamwe. Why? The Holy Spirit has put what we call breakthrough ability. And iyoyo manje inoitwa futi nemamhepo yekuti kana asingadi kuti uende, bepa rako rinoshayikwa padiagram. Tsvagwa ndamboona rimwe mhani rakanzi Jeni. Pane umwe mhani munhu akasubmita CV anonzi Janet hakuna. Vazoapoinda zvonzi ndo CV yandaitsvakai, asi patopinda umwe munhu. Kureva kuti as much as the Spirit can give you a breakthrough, also mamhepo can stop you, depending nokuti uri connected kuside ripi. Ndikutaura ma-breaking through abilities anounzwa namweya mutsvene. Imwe yacho breakthrough ability ifavor. Mweya mutsvene unogona kungokupa the spirit yekugamuchirika. Kuti vanhu vanongokugamuchira. Iyi inoshanda kuvafundisi, inoshanda kuvabereki, inoshanda kumunhu wese, even kumamanager chako. Kuno umwe munhu wokuti unonyatsoona kuti Blaze uyu zvaanotaura so, but vanhu vari kutsvagei, but pane pakangoungana vanhu. Mari mambozviona izvo? Pane pakangoona, ndoda kupai yemunhu asinganamati. Pane murume anonzi Thomas Mapfumo. Ndinovimba kuti even ma-teenagers mese munomuziva. Amai vangu varipiko, amai varipi. Mai vangu varipiko. Vanhu vachisvetuka nevarungu kusvikapa kungobvunza kuti amai vangu haana kana chimwe chiri extra chaanoimba. Vamwe vanenge vakakwenenzvera dzimbo dzinotaura zveupenyu, haasi bhendi. Muchinda uyaka, it's pure grace iri pamusoro pake. Haana kana chinhu 1 chaanoimba chine meaning. Ndiudzewo 1. Dai ndiri shiri ndaenda kuna mai wangu dhuru. Nothing. But varungu kuAmerica unoona muri kutambei manzwei. Even ukazviisa painternet hazvina kana meaning. And masongs ake, they are not more than 1 line. Tarisai masongs ake ese, mundiudze kuti ine here song ine 3 stanzas. Ese masongo ake 1 line, and anga ndikodzokora chinhu 1 chisina kana nebasa rese. Wochizotarisa vamwe varume so vanonyora music agoikwenenzvera agodi, but anenge asina vanhu. That man ndiye ega munhu muZimbabwe ataura zvinyadzi paTV. Pamedia, palive,
anotaura zvinyadzi asi asati ambopinda mujeri. Iwe ingotaura chinhu 1 chakangoda kurerekera ikoko unoswera wakasunga kureva kuti pane vanhu vanopiwa chinhu chinonzi favor naMwari. Mwari haasi munhu wekuti anozotora kana akupadi akupa. Iyoyo favor iyoyo ine vanhu vekuti ukaipiwa the world cannot resist you. Inounzwa futi naMweya Mutsvene anokupa. Iyo ndio ine chekuita even nemari. Bvunzai kaini ndinomboitisa maappreciation. Pane pamwe pokuti unotsanangura ugotsanangura uchiona munhu musi weappreciation achiuya ne10 rand. Watsanangura bhaibheri warivhura kuseri nekuseri. Vanhu havadi nemari yavo. Even iyi inoshanda mamarriage. Unonzwa kuti mukadzi weMwari kunzi pedzai kanisa dzairo. Ndiunze here kana tumadora achinyengererwa. Iwo ukasatokumbira haudyi. Saka Holy Spirit ine tsika, mweya washe une tsika wekuisa favor pamunhu. Wekuti even munhu akaita mistake, people don't magnify the mistake. You see what I'm saying? Umwe munhu kungoita kaera kakadai rinoita zinyaya, people magnify the story. So the Holy Spirit inokontrora your breakthroughs. Favor. Inokupa favor yekuti pamwe pacho unogamuchirika. And also the Holy Spirit ine nzira yekukunzvengesa kana kukusvitsa. You see what I'm saying? Ine nzira yekukunzvengesa kana kukusvitsa. Kureva kuti pane dzimwe nguva dzekuti unomuka uchimbonzwa kubhoekana. Ndiri kubhoekana. But regai ndiende kwakati. Kwairi kukuendesa ikoko ndokune munana. Kana kuti iri kukubvisa kwaunonoparara. So all those are the acts and the works of the Holy Spirit. Holy Spirit in its entirety was not brought on earth for people to speak in tongues and jump and scream and ngarangara papulpit. No. Yakaunzwa kuti ibatsire vanhu kurarama day to day life. But chinhu chinonzi breakthrough chakanyanya kubatirira pachinhu chinonzi Holy Spirit. Ine zvainoita. Ndinogara ndichiudza kuti even kuchechi kuti munhu wese ari munhu auye hapana agezeswa. Hapana mari apiwa marekombi. Mweya Mutsvene ndiye anokuenderai muri makarara. Unomuka uine kabhedheni. Makamboona kuti ukanonoka kuchechi so unomuka uine kamwe ka internal push kuti go. Ukasaenda woswera uchizvipa mhosva. Ndiye Mweya Mutsvene anenge achishumira mauri kuti go enda ikoko. Andika enda unoparidzirwa. Ndo mashandiro aMweya Mutsvene. Asi the devil works in the opposite. Anokuiti kwacho kwaunofanira kunorarama anokurambidza. Kwaunofanira unoparara anokutungamirira. You know, the other time tichienda kuChinoi, when I was a student, ndakasvika kombi iripo, vandagadzwa pakadoma, vandapopota zvikanzi wechisara. Ndichisara, chinopinda notera, iya ndakaiona yakadai nemusana. Kureva kuti pamwe pacho kakutopopoteka kwakatonzi taurisa ubudiswe. Wakudzinga. So what the Holy Spirit does, you know what Bible anoronga tsoka dzevatsvene. The footsteps of the righteous, they are ordered by him. Kureva kuti Mweya Mutsvene ane tsika yekuti attractira kana kutiendesa kwatinofanira kuenda. But success and breakthrough, it's mainly arranged and dependent upon the Holy Spirit. Asi hakuna munhu asingakontrolwi nemweya. Pane mweya uri kutokukontrol. That spirit, because munhu mweya haagoni kurarama asina mweya uri maari. Ndoda kuti utange kunzwisisa kuti Holy Spirit works which way. Because vanhu vazhinji vanoti muchechi mamakazara mweya, nhasi manga muine simba raMwari. Rikasara muchechi unodzoka uchiroona futi musi weSunday uchitambudzika. Rega kutendera mweya kusara muchechi, enda nawo kumba. Regera kutendera mweya kusara muchechi, famba nawo, ngaugare muvana vako, ngaugare mauri. Allow the Holy Spirit to fill you, to move with you. Unoziva, unoyatsoona kuti munogona kuita chinhu 1 mese, same effort, same power, but different results. Level ye concentration and breakthrough iri pamusoro pako yasiyana. Umwe munhu akatenga mota, itori punishment. Mangwana inofa vhiri, mangwana inofa chii, mangwana itori punishment. Umwe akaitenga haifi. Zvisimbi zvatinodhiraivha zvezvo zvinodhiraivwa, zvinodeterminwa futi neMweya Mutsvene, unokontrora. So
Ndofunga nhasi teach the version of the Holy Spirit that you have never heard before. When the Spirit comes on you, He totally controls you. When the Holy Spirit, when you have received power, this power manages your life. Kune vanhu vanoti mufundisi handitauri nendimi saka handina mweya mutsvene. That's wrong. That's very, very wrong. Kune munhu wekuti haatombotauri nendimi. But the level of wisdom and the level of breakthrough iri tara. Why? Mweya mutsvene uno-order ma-steps ake. When you receive power. Unoya painonzi Judea and Samaria. Vanhu vazhinji vanofunga kuti people who are testifying for Jesus are people who are going in the street and preach. That's one way of doing it. Some people live a life that is exemplar of Christ. Wherever they are a testimony of Christ, even without opening their word, kuti he lived. Unotaura kuno munhu utukangoona unoti uyu munhu anoita zvinhu zvake zviri different. Ndaitaura one of my elders ku church. He asked me kuti why my elders, not elder, muvakuru vedu muchifundisi. Akati mfundisi, what do you do kuvana venyu kuti munhu wese anzwe appetite yekuita zvaanoita? Wese still kana uchiitira uchishanda neni because ndinombokutuka. Iyoyo ichokwadi. Ndogona kukuudza kuti nhasi hauna zvawaita. Ichocho ichokwadi, and that's me. Hanimbokunyeperi kuti muri kurova, ndonyatsokuudza kuti nhasi ndamagara kumba. Vanoshanda neni ma-leaders imboitai amen. Kushanda neni kunoda munhu arunyatsoziva zvaari kuita because ndo pamwe pacho zvinopisa. I want things done in a certain way, at a certain time, in a certain order. If it doesn't happen that way, I will tell you. How does it work? You know what? That appetite in evan you. Aibvi kuna mufundisi. Nekuti mufundisi munhuwo haagoni kuinstructa varume vakuru nevakadzi vakuru kuti varare vakasvinura vachiita zvinhu zvekuchechi. Zvinotoda iye muridzi webasa kuwitnessa kuvanhu kuti vakomana nevasikana ngatiitei izvi. Because semunhu kuchechi hakubhadharwi munhu. Mukandipopotera nokorega kuuya. After all, pastor needs people. Minus people, there's no pastor. But when the Spirit of the Lord is there, he is an instructor. He encourages you. He motivates you. He puts a hunger on your heart. I want to do it. And when you do that, upenyu wemunhu unoramba uchikwira, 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 uchikwira. Munhu wandataurira naye nhasi ndoda kuti tisimuke umbonamata kuti mweya mutsvene garaiwo mandiri, regai handidi kukuonerai kuchechi, garai mandiri. Kumbira that power, saying, Holy Spirit, dwell in me. Be my partner, be my helper. Wherever I go, go with me. Bible not vaviri vangafamba vese here kana vasina kurangana. Taka kunamata. Vane vana vasati vakugona kuzvikumbirira ngativakumbirirei. Vane vana vasati vakugona kuzvikumbirira, the ngavongwezi and the kunashes vasati vane capacity yekuzvikumbirira. Nhasi kuti unamate kuti mweya mutsvene garai mandiri, rongai tsoka dzangu, pfungwa dzangu ngadzizare imi mweya mutsvene garai mandiri, ini ndigogara mamuri. Kwese kwandinoenda ndifambe nemi, pandinogara ndigare nemi. Mweya mutsvene muri Mwari. Ndimi simba redu. Baba vepa makanzi muuye panyika kuzogara mandiri. Ndinokumbira simba renyu rigare mandiri. Ngarigare mukereke yenyu Mwari. Rigare kuvana vamakandipa panyama nevamakandipa pamweya. Mweya mutsvene, I pray for your breakthrough powers to dwell upon me, to dwell upon my children, to dwell upon this church. Mweya mutsvene, zarai matiri. Let your power be on us. Kumabasa kwedu Mwari, kumba kwedu Mwari,
rangarirai Shanoni, rangarirai Kunashe, rangarirai Ngavongwe, vapfekei Mwari wekudenga, pfekai congregation ino, pfekai kereke ino Mwari, kubva kuna vice chairman kusvika kune vekupedzisira, rangarirai mhuri dzavo Mwari, our Sunday school, our church board, our teenagers, our youth, our leaders, vanoimba vari maashers, vekudheko, vari kumedia. Let your spirit order us, Father, not only for your things and for the worship, but even in our lives. Tizadzei Mweya Mutsvene, garai matiri, tizodzei tiitirei zvakanaka. The Spirit of the Lord be upon us and clothe us. Wherever we go, we want to go with you. We want to be controlled by you. Imi mubatsiri wedu akakwana, imi muchengeti wedu akakwana. Tichengetei, garai matiri, tizadzei tiitireiwo zvakanaka. Muzita nemuropa raJesu, Mweya Mutsvene, garai matiri, tirangarirei mufambe nesu kwese kwatinoenda nezvatinobata. Zvipupure uwepo hwenyu, zvipupure presence yenyu, zvipupure kutaura kwenyu. Takutendai Mweya Mutsvene, takuremekedzai, takugamuchirai nekuti muri Mwari. Muzita nemuropa raJesu, we worship you. Amen.